ndiri provincial logistic and supplies officer. Tinda ndakaona nokupinda kwemabara nezimbambaira nezvimwe zvakadaro. The entire Manicaland. Ndiri Manicaland ndiri kureva kubva kuchipingi kuuya kuchimanimani kuuya Mwamutare kubuda kunyanga. Ndakaenda kwese ikoko ndakafamba netsoka. Pane pamwe pandasiya tinoda kudzokera kwaMutongo. Mataura kuti chinhu chamakaita makasodzidzisapo nezvegwara remusangano uye chinangwa chehondo. Ndokuzobata murungu ndokumendi tsaona. Hamuna here battle yamakaita maMutongo? What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Guerrilla Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Hondo yamakati yekutanga nevavengi. Ndau yakono kuManicaland kunoko. Madzakutsa kwanga auyawo sekutora kwandaita kuya. Saka ndakaravana navo masango okuchipinge kudhuze negomo rinonzi Zuzonyeko. But Chipinge town yacho chaiyo takairidzira pane panonzi pane location kuya kunonzi kuiko kusanga kunonzi kusanga kuya ndokwatakatora maposition pawichibhomba police station yanga iri mutaundi but isingatanzwa kuti pari kugara futi masoja but masoja akati garei ipapo ndobva vachina ndobva vaenda kuairstrip kune airstrip iko zvino zviri muchipingi. Saka patakaridzira apa pavanga vari pane mapurisa apa takabayana nemapurisa ivo vakanyarara kwavanga vari. Tapedza mabara vakatanga kuchitiridzira manje kubva kukembi chaiko nemabhombu but havana kuridza masmall arms vairidza mafuti mahombe. Ana akawana takangobuda zvakanaka tese ipo paya. But at the same time landmine zvimbambaira izvi ndakazviteya chaizvo and ndaizvidira kuti chimbambaira wachiteya unongotsika wodhukirwa pofa vanhu nemota inobva yafa. Saka zvanga zvine advantage yekuti mazimota aitakure masoja ava aita mashoma. Kusvika Amano Chimukute anditaurira kuti Augustine zvimbambaira wanyanya chimbondosiyana nezvimbambaira uye timbonzwa maconduct wawaridza chaiyo. Kati zvakanaka zveshuwa ndakaridza kunzvimbo dzako dzataurwa namai ava. Ndakataura pachakohwa takaparidzira zviserious tikapedza hatina kuziva kuti takauraya vangani but takaridza tikatenderera camp tikayambuka kupinda Mbocha tikapinda paMutsago paiya pane rest camp takaridzira zvekuwaipa kufura vese varungu
vakauya vakaona varungu vakapera kufa vakafamba vachiti tiri kutsvaga magandanga akapedza vamwe vedu kana vakatishaya. Bosha ndiyo yandakagarisa kupfuura any other district kuti area. Ruda ndakazoirova yanga iri police camp, but mapolice camp aizoita military camps nguva yehondo iya. Paruda ndakazopaenda nouyu the late Army Commander Solomon Mujuru na Josiah Tungamirai ndo vanga vari macommanders ivavo. Ndokurova paruda again hatina kuita assault, but takaridza futi kusvika tadzokera kuMozambique. Nguva yemashefu zvikanzi tarova kunoku konyanga takuda kurova nomutapa sekta uko area yekwaZimunya. Ndamirira ndeti ndichachipuwa dheti kuti mashefu anoya rini sva hapana akazombondikondakita kuti vakagererei handichazivi. Ini ndakazogara mubocha asi handi mumwega mwandakagara kana mwandakashandira. Ndakashandira mwaZimunya, mwaMarange, Chipinge, Chimanimani neNyanga. Mwese umwe ndakapinda neBohera neGutu kana mai Mahofa. Pana mai Mahofa paya patairidzapo marecords. In fact ndakasvika makomuredzi echiridza marecords pamai Mahofa. Upenga mirarai apo kwakukwatura kurova zvokuti munotamba redhiyo muhondo hazviitwi baizvo zvezvo. Anyway topinda mubhikita ndakapinda futi mwaya comrade umwe ainzi Silas waiya comrade yairi kwahondo nani futi ndakapinda nauyu ainzi aniko uyu wokuzofa uyu Mudzoka, Stanley Mudzoka. Ndo ndanga ndinawe muya. Ndikazoenda muhwedza. Yanga ya under Manicaland. Iyo hwedza iyo. Okay. Kusvika nechata. Ndakapinda muchata ine. Takanetseka kuyambuka Mucheke River kupinda muhwedza. But pane zvakaitika pakuyambuka ipapo. Takayambuka tatota takamira uko vataona umwe comrade wakaoma. Zvikanzi nemakomrade zvikanzi comrade uyu ndiye watakashaya paya patakadarika panapa. Wabva kupi? Vanhu vakatoita conclusion kuti wauya nenjuzu. And I think that was true because inini wacho mbune ndakamuona wenini akaoma asi wabva mvura. Muna Mucheke River. Hanzi comrade. Saka ndarikangana. Asaya nesimiti chakaipa man. First name yacho handichaiziva. Okay. Kwakutopinda naye muhwedza. Kwakutoshanda naye. He had no problem. Ngati wanga uri papi. Pona. Saka ndanga ndiri kwandabva iwo. Papi pacho achatupa zivo. Kuti anyatse kuti taura kuti waigara nani YJ. Hazvina kubuda izvozvo. But inini in person ndakamuona. Murova kuti comrade maifamba naye kuti makakukrosa ndipo makamuona. Takakrosa parodi apo. Paakashaikira nevamwe macomrades. Vasiri chikwata chenyu imimi. Chisiri chikwata chandakauya nacho ichi.
but pandakana inini na iye takamuziya manje kuti komuri ndiitaiti wakafa kaiwe zvikanzi handiripo waiapapi zvikanzi ndiri mumvura chititsanangudzira kuti rakamira sei mumvura imomo hapana explanation yakanyatsa kupiwa but ndo mwanga abva zveshuwa takatarisa kudai and paakabuda mvura imomo hombe dzakaoma makamona achibuda takamona achibuda nekuti paya pacrossing point yedu takamona achibuda utungamiriri hweprovince ndatitonderai nyika ka zimondi PC ndiye wanga ari commander deputy wake ndiye Mashinga Idzoyi taimuti Gibson Gumbo security inga ine uyu Flavian Danga uyu commissariat ndiye ndanga ndiri saka pahondo dzamakarova kwese kwamafamba uko hondo yakakurwadzai ndepapo kundirwadza ndinofunga kuti wati pawakasiya makomuredzi akanyanya kuwanda ndizvozvo zvakafamba sei musiwo yakaita ambush ini ndakabva kuMozambique ndobva ndaona makomuredzi vanga vanzi vauye kunoko ndikati achisara imi chiorganizana ini ndotungamira mberi asi ndichakumirirai kumberi ikoko bva ndataura pandaenda kovamiririra ndakapakangana mazita acho makomuredzi aya instead yekuti ndanga ndavati fambai neusiku amena command yakazouya zvikanzi endai pakachena muchionana neusiku munorasana endai nemasikati vabva vauya nemasikati pakudarika road rinobva mamutare richienda kuchimanimani masikati pabiriri area kweyawo zvasangana nevarungu makomuredzi akapera ipapo ndo pandakaruza the highest number yemakomuredzi muhondo because yanga iri reinforcement vanhu vanga vabva kutemboko kutraining nevanga vabva pachimoyo apo vabatanidzwa endai kumusha knowledge yebattlefield ishoma vabva vauya kwakudarika tara tuma nevarungu ipapo pakafa makomuredzi nondirwadzira nhasi ndingati ndo pandakasafa the highest number of casualties in terms of kumakomuredzi namba mungazoti rafulika vanguri vanga varangani vakafa ipapo about 76 died makabva mavaradzika ivovo zvakafamba sei taisi varadzika taikwanisa kuvatora takatotiza ndege takatiza isi taidzona yedu taingoona kuti ndege idzo because inini I was not involved direct paconduct yacho but ndo pandakasafa vakomana pandaikomanda zvakaipa saka vamwe vakazokwanisa kuuya makasangana navo vakauya nepovo povo kadzinonzi kuti apane makomuredzi vechouyiwa navo and havazouyi vese kavakaungana vanouya wani weobuda nekuku wobuda nekuku kusvika taapotesha pamangadai makafira ibhato yekupi rakadii pamangadai makafa mapinda mubhato nevavengi ndokuridzirana pamunoti nhasi takagara munoti mwanangu dai ipapo tisina kuzowana mukana watiri kuwana pazuva ranhasi kugara imimi neni tichitaura paruda hondo yeparuda handikana unoziva ndi bhoti saidzisoka zvinorwadza uchinzwa mabara mamwe matsvukuka uchiona achipfuura mumakumbo mako
nanasi ava pangu ava ibara rakandicheka apa but kufurukwa chaiko mumwiri wangu uno wese hauna vanga rebara midzimu yakandichengetawo chaizvo ipapa chete ndiyo sikiriti yandakaita munhu saka in terms of effect yemuhondo handina kuita casuality ndakasakisa kudaro ikoko ndo zvimwe zvokuti mujibha nachimbwido ndaivashandisa vanhu vavo ndaimake sure kuti vana mujibha vapatrol and vandipa information kuti varungu vari kupi and vari kuitei and zvandanga ndine sure nazvo ndezvekuti ukanzwa murungu don't wait katatu kuti unzwe futi usati waenda komurova ukanzwa varungu pavari don't wait more than 3 times reports dzokutaura pane varungu ukangovanzwa prepare to go and hit them and for sure ndo zvandaiita izvozvo shirwa varungu ukangoona wati ukanzwa varungu otiza ukangazwa vatiza uri kupinda muambushi kana kuti uri urohwa iwewe ndo zvandaiziva izvozvo and that's why I'm still alive. I don't waste time. Ndingati in terms of my attacks, ndakataka ndatitati paruda kuhead office wedza south ngakune base ende ichocho chipinge enda chimanimani but pachimanimani ndakadzora kwa fire yakaipa ivapo ndo pamwe pandakadzora kwa moto wakaipa isi taiziva kembe atina kuziva kuti musha uri apa une varungu vane pfuti saka patakasvikoridzira muchimanimani kembi varungu vakabva vatiridzirawo apo tisikaoni una mabara matsvuku ichi magumbo but handina kuita casuality but ini ndinofunga ipapo ndakaita rake because ndakawira mugomba saka mabara akapfuura nepamusoro ndiri mugomba ndanga ndawira nousiku ndisikaoni pandakazosimuka ivavapo inga vanyarara varungu vandatosimuka zvakanaka ndichitoenda sorry chipangai yanga iri chipangai sales house yaitengesa zvinhu zvevarungu saka isusu taizvidawo zvinhu izvozvo zvaitengeswa imomo ndobva taronga kupinda ipapo taonana nevamwe mai vainzi mai ani ndakambovataura zita ravo kanzi kana mwatora hembe mai mutema vakati kana mwatora hembe muuye nadzo vana mudodzidii nai mbuya zikanzi nditorewo dzangu ngati zvakanaka hapakazoiwa here svika kutora zvinhu zviya masage hobo hatina kuzoenda napo takatofungidzira kuti vanogona kutitengesa kuti makomuredzi acho aya nepana saka hatina kumboenda napo takatopa nzvenga takazogowana hembe dziya musango but tiri kugowana hembe imomo vamwe tu vatanga vatuma kuti ndaimobikise sadza mutaure poveiye nesadza vakabva vaoniwa nevarungu ndo vatanga kuchiyatakwa ivavo fortunately ndo vakaridzirwa chete vari 3 isusu tanga tiri mugomomo hatina kuoneka saka takangobudirira ava 3 ava vanga vasikanetsi kutiza vachinzvenga ubva vangobudirirawo kwakuendako
kwamukoma Josiah vakazofa nehondo vaya ndokwatakaenda taenda pamukoma wangu paya tabva tapiwa chikafu tazobvepo inini tatoendawo zvedu kanzwa kuti mukoma wangu uya akazourayiwa nemakomozi nenyaya yekuti wanga aisa shop zvaitengesa kugathering point anditi povho yakaunganidzwa nguva yehondo iyai iye ndikuisa shop ipapo kuti dzitengeswe makipi pamakipi ndo zvakazourayirwa izvo waisire shop kukipi. That was a very good progressive mukoma vanzi Josiah Mapungwana ingati ndo mamiriro azvakaita. So pamakarova varungu imimi mega segrupu renyu remacomrades makanogara pasi masangana kugathering point makapa kutenda kuti right varungu nhasi tavarakasha ndikupi? One ipapo paruda 2 pabohera office 3 pachipinge handingadi kuti ndakati takavarakasha bo takadzora pafaya yakasimba pati takaredza futi kozoita maambushes emota idzi takaredza kudhamba uko kudhamba kuya uko takaita ambushi nepabiriwiri yekuti unopfura mota dzigomira dzigotadza kufamba. Chiwenga akada kuzviitawo vice president akauya akaitawo ambushi imwe hombe pabiriri kwangu kwandakarova ikoko kauya wakaita yakadaro. Ambushi yanga ane advantage ndo saka vakazoisa ammunition protective vehicles dzisikabudi mabara idzi inyaya yemaambushi vaya saka takapedza hondo but mota dzanga dzakusenzeswa naSmith inga dzisikachabudi mabara dzimwe dzaibuda dzimwe dzisikabudi. Mapa vanhu povu political orientation chimwe chinhu chaitika muhondo ndechekuti vamwe vanhu vakanga vasingagamuchiri mabasa aitwa nevari vehondo yerusununguko vamaizosvedza kana kudaidza kuti vatengesi. Makasangana nematambudziko iwayo zvakaita sei? Ndiyo policy yandanga ndinayo kuti a Zimbabwean must not be killed but must be orientated. Saka I'm not going to allow any comrade to kill a civilian. Oriented, you can arrest him, but wamsunga ipapa taura naye kusvika anzwisisa. Nanasi inini I believe that I think zvakandibetsera kuti hondo yangu ifambe zvakanaka ndakarwa. Oriented masses. Anonga atengesa mumushedzo mumudzi kuti wazviitire izvo like gwenzi takatomusheedza kazi iye akuna tomurendeta iye anga afamba area yese ichitaura kuti apa pane musha uyo wakasimuka makona achienda kuhondo apa achienda kuhondo apa achienda nemazita achivapa tikati vatamubata iye ndiye comrade akaurayiwa ndiripo manje zvikanzi zvawakaita izvi zvinokodzera kuti ufe chiragomba ndokuchiragomba ndokupinda imomo mugomba iwa ndokumufushira akamira aiwa akautsinyi kusvika ivhu rasvikawo ndopakazonzi power nebara ne1 vangofa akadaro. Nanasi nofunga nopaziya patakazviitira pachopa. Ndingati
ndio makomrezi atakauraya kwozoitawo kwenzanga iripo ipovu kwozoitawo uyu wabva pa22 uri kuizani uye rakadai mupudzi pana mupudzi akauraya futi mumwe mutengesi parivhaka ndo mwataigeza iye aiona makomureri but then wakazoita system kuchienda koripota kune varungu macho asi ivo varungu vacho vanga vaisa kakembi kavo ipapo pana mupudzi panotoonekana nhasi saka takatozoita zvopagadzisa ngoparova ndo zvakaitisa kuti pavharike ipapo kuparova ipapo pakembi yakabva yavharwa kusvika kusezifaya. chimwe chinhu zvakare chinotaurwa nemakomrades inyaya yemidzimu kuti hondo yakanga isiri hondo nje asi midzimu ine basa guru rayaita mukubatsirai. Ngatitangire kwamutoko, muchitanga kusvika imimi kwamutoko nemidzimu makaenda here kune masvikiro makaenda makasozvifambisa sei? apart from kuenda kumasvikiro nesu wacho taitoita zvemasvikiro taiombera mangwanani masikati nemanheru taitoombera mazita ana chaminuka ana nehoreka nana mbuya nehanda taivaombera ivavo muhondo and pakafira mbuya nehanda ini ndakapasvika inini muzambia titanzwa kuti mbuya nehoreka vakafira pana nehoreka mbuya nehoreka vakafira panapa takavapangidzwa mbuya nehoreka mbuya nehanda mbuya nehanda ndakapasvika ndingada kutora any other question munonga munayo but ndaandichitora nemacamps kuti mamutoko masvika mamutoko chamakasotanga kuita nemasvikiro aikoko nemidzimu yaikoko makasoita sei? hapana patakamboshanda tisina zvokuita nemasvikiro taitopira mozoti chete dzimwe nzvimbo dzaitipe machira ekusungira vamwe itipawo kuisungira muhuro but hapana zvatairegera taingoti tataurirwa masvikiro iwaya toita tosungira machira ivanenge vatitaura vasungai machira akada machira anyangosungwa rewhite black rered ndo yanyanya kusumba machira iwaya pamachira ndingati ndizvozvo vamwe vaitoita bhande rokudai kusunga kudai vamwe vaita kusunga mumaoko vamwe vaisa muhuro inoza kuti vamwe maitofamba nenhekwe dzefodya isarizve nhekwe aisari nanhasi nayo homunayo handisi nhekwe kana bvunza maiva inotoangomva mangu and ndinotoziva kuti zvese zvainonga ndakuda kuita ndinotombofunga kuti kumboreketa here nevakaenda kana ndazvifunga izvozvo izvo ndotofamba zvakanaka kundiona ndichifamba saizvozvo izvi kwemakore yasa inhekwe aishoti saka yaminayo kumba iye zvinezvi ndo yamakanga mina here musango kanto aiwa yakatoperazve handiyo ndinoramba zvichisa inoperazve saka inotowanyawa nendinayo izvozvo ikapera ndotenga futi imwe gandaka rainetsa panyaya dzemusikanzwa kuise kwamakafamba kumunoti mukomana uyu yakanga iri ndururani nyange zvarakanga riri gamba rehondo muchiri kurangarira kuti ndiani? vanhu vainetsa zvaishupa nokuti vaitokurumidzawo kufa kazhinji kacho
and neareas andakafamba ndaiona vanhu macomrades mamwe unoona kuti kunetsa kwacho kuvakadzi nedoro zvinhu izvozvo ndo zvaitisa kuti comrade uri kunetsa vamwe vanga vasikadosiyani vasikana takuenda korara kumaposto aya atairara uko utora vasikana vaenda navo ikoko kumaposto ikoko andi ndo anouya nesadza uya nesadza utaura kuti uzoya apo ndopinoenda korara pachikwenzi ichi rouya sadza wodzosa mapureti aya iwe wozenga woenda pachiposto paya wonana pfungwe varipa vaine mablanketi taipiwa nepovo unogona kuuya wane blanketi kwakutorara ikoko asi inga tisikazvibvumidzi ende takubata waitorohwa 10 shamu muwedza ndepapi pamakaita hondo notanza dzidzi kutana zimunya muchipinge pamakarova mubhoera mamuwedza panonzane apa township iyai tikambuka Mcheke paya pane township yetinoona tisati tasvika mubhoera damungapazivawo imimi pakanzi chii patownship iyai ipapo apo paigarwa nevarungu but takaparova imampazi here ndogona kusapaziva kuti ndepapi chaipo chaipo ukayambuka Mcheke pane township inotanga kusvika iri muwedza ndipo panga pane varungu ipapo takaparova wozobvapo manje woyambuka Save mujibha wamuchiri kunyatsoziva kuti uyu takagara naye kunyange zvakakanga asina pfuti kana kuti munogona kuzenge makazomupa pfuti makamutrena kwese kwamakafamba uko muchiri kurangarira kuti ndimujibha ningi ndambotaura nezvatona majonga ndiye umwe wacho akaita mujibha kwozoita mapfumo mapfumo was a strong mujibha kwozoita kuna ana Bhohera uko ndamukanganwa zita rake but waigara patownship chaipo yeBhohera ndakanganwa zita rake marungamise ndiro anyway but vana mujibha vakashanda that's why mwechiona techitambura netsana negovernment kuti ngaibhadhare vana mujibha tiri kukumbira hurumende yedu ibetserewo vana mujibha nana chimbwedo because vanhu vaya vakashanda as hard as macomrades were doing. The only difference is kuti macomrades aizoridza pfuti manje pakushanda hako ana chimbwedo namujibha vakashanda saka muri imomo Manicaland muchifamba kuna Mutare Zimunya muchienda nekuchipinge hamuna kusangana nehama uye pamusha hamuna mbobvira mazopasvike pamusha nakumbopasvika but hama ndakadzona kufanika Rofina muning'ina wamukadzi wamukoma takangosangana maziso kudai hapana wakataura nemumwe auya nesadza kubhikoni uko takasangana hanzi Rofina waya muning'ina wamukadzi wamukoma wangu zvakatopera zvakadaro hamuna kana kumutusa anotaura hatina kana kumbotaudza pamwe pakandirikwadza ngepandakanzwa kuti chifu Mapungwana wafa
ndiri muhondo iyoyo chifu muriyani povhu yanonoka kubike sadza ana mai mwana anonoka kubike sadza zvaita sei kana tanga tiri kurufu ngati rufu rwaani zvikanzi rwamambo mambo ani zvikanzi mapungwana apa indonzogazeni mhereka makomeredzi vana zvavakaziva inini nai but ini zvakandiafekta mari ndakaziva kuti mapungwana andi baba mukuru wangu zvakandiafekta ndikandirwadza but chikuitenga pasina aungasiyi hondo usiya pfuti kuti ndimbochema hazvigoni saka meseji yema yekuti takuenda pasisfire yakauya muri kunzvimbo ipi ndanga ndiri mugutu zvikanzi ceasefire ndingati ati ceasefire ndiani ndirex nhongo vamwe vakati ndijosiah tungamiri tongogara una josiah tungamira jofai tongogara ndo vakadedzera ceasefire iva but unfortunately tongogara panga kubva kumaputo kuya kuchimwe vaita road extend kubvafu akabvafu tungamirai takapinda naye tikagara naye muno akashanda muzimbabwe national army kuti wakazobuda ngekufa here kana kuti wakaritaya I'm not sure saka imi ndokuudza komananyu kuti ndozvaapo ndokubva ipapo muchienda kupi kubva papi pakauya meseji yeceasefire oya pakauya meseji yeceasefire ndabva mugutu ndichiuya kubohera pabohera apa ndo patakaitira ceasefire yacho padzapasi and yanga iri muroad chaimo yakazochinjwa vaona kuti panomira mabhazi panomira vanhu vakawanda pane vanhu vakawanda ngatibudise mumain road ndopa yakazobuda mumain road ichienda padzapasi pakatonyorwa kuti dzapasi iko zvinezvi munopaziya ndakapagara zvokuti ndinotomboendapo mamwe mazuva ndichiopaona hangu nepandairara ndakaita chii muchigara ipapo tiraunzwa muchiupenyu hwekubva padzapasi tichienda kumberi muhondo ayo tamapa paassembly point padzapasi nguva uno ndanga ndiri provincial logistic and supplies officer padzapasi ndakapinda nayo zverengi iyoyo mudzapasi ndakanova ndakatakura chewar time ichocho ndandiri deputy wazimondi watanga ari mashingaidze paakabva padedzwa kuarmy headquarters ndobva ndasara ipapo ndakatozoita commander wedzapasini vaita sei vakomana toziva kuti mudzapasi paceasefire apa vakomana vakaita zvinorova kumwe raimwiwa doro vakadzi nevakadzi raimwiwa doro rakanyanya and taitomboti dzimwe nguva oshaya comrade position yake for some days apinda area yaakamboshandira nguva yehondo oenda ikokoona mafriends ake wotoshaya kuti comrade oti watiza waenda kuvarungu ati kana tozomuona auya imi vabereki mavasangana navo papi ndakatanga kusangana navo babuneni ndingi navo babangu anzi Davison because vanga vane mwana
wavo wanga akaendawo kuhondo ainzi Jeremiah. Saka inga vanzwa kuti vari mudzepasi. Ndobva vauya baba munini ivo vaya vabva vatoona tese tiri inini naJeremiah iye pakukwatisana navo tokurara mangwana ndobva vadzokera bva vatoenda Sando vakazonoendesa message kuti mukomana mupenyu. atoti vakomana vapenyu inini naJeremiah uya akanga yakabva yaenda but kusangana navo manje yakaita dambudziko. Vakadi but ndaandisipo inini ndakangonzwawo kuti kune vamwe kwamapungwana vakanga vanditeerawo ikoko but pakaitika hondo iyayi yemumozambique vamwe kwamapungwana vakafa zvikatorawo. naJeremiah maiziva here kuti akanga ari kuhondo kwani makasangana kudzapasi? Ndasangana naye kudzapasi. Correct. Mauroti kuwo iwe muningine wakaenda kuhondo kanzi ndakaenda kuhondo waisenzera kupi zvikati ndaisenzera kunonzi kwani kwandakambosenzera uko kwana mutoko uko kanzi ndo kwandakaenda kushandira iko kati zvakanaka pinde muassembly point. mashoko yenyu ekupedzisira comrade Augustine Mhere kumacomrades amakarwa nawo amakafamba nawo kubva 1973 kusvika 1980 vapenyu vabereki vana mujibha vana chimbwido vanotaurawo zita renyu vamakafamba nawo ndeyekuti chii vari kukuonai pazuva ranhasi? Ndingada kuti macomrades musangano wezano haufi is our part kusvika isusu tafa isusu tichafa kupera musangano wezano people is not going anywhere is a part to stay for indefinite. Tinotaurira macomrades mamwe kuti ambai mwakashinga vetichiri nawo nemusangano kuti ngewenyu wakavakwa nevanhu unogara nevanhu unodzidzisa vanhu and kana usimwo you are not safe. Uwe uri safe gara nemusangano wevanhu pari zvino uri kutungamirwa nawaba munangagwa. Anditya ndira kuti ndikudzosei kumashure pane nyaya imwe yanga yati budei pandiri yakaitika kuhondo yana nhari nanabadza tichitasa makore amakaenda nepazvakaitika zvakaitika muri kupi ende kana muchinyatsoziva zvamunoziva zvakafamba sei parebellion iyoyo? Nhare nabadza unfortunately ndakasangana nawo munzira ndichibva muna Zambezi vakauya kumusha kunoku ndokuitawo dzavo hondo ndisipo kuti vakauya sei ndobva tasangana navo ndabva muna Zambezi saka zvokunyatsa kugara navo chaiko chaiko handina bainini kugara navo but takasangana zvokuti nanasi picture dzavo ndinodziziva. Handitika pane here muri even muri kutraining pamakaenda kuZambia mukazoenda kuTanzania mukazoenda kuMozambique pamakasangana na the late comrade Tongogara? Inini kani takasangana kakawanda apa pana patiyambuka bridge rekuenda kuMozambique rekuenda kuMalawi apa tichiyambuka Zambezi apa takasangana ipapa akanditi Augustine uri seiko? Ndikati tiri right yangu. Zvikanzi utaurire vakomana kuti musati musikanzwa ndiri kukandai munzwizi muna Zambezi vanhu ngavasiye zvemisikanzwa adi kuona munhu ane mukadzi siyanai nazvo izvozvo musamwa doro muhondo
vananga vaita izvozvo izvo ndokukandai murweziro ndopandakaonana naye ipapo achindiudza izvozvo ini ndichienda kutembwe. Pari pamataura kuti achazoti makudzoka here kana kuti muchiri kuenda pamakasangana nana Comrade Dadirai makazo Dadirai ndakamuona panhingirika tembwe vakadzi yandati inonzi chii kufront makazobatana navo here maComrades echidzimai muri musekta kwamakanga muri? Zvisinei nasiyai ndakatorwa navo hondo ndakatorwa navo ndandinavo mbocha mwamarange hatina kunzwa muchivataura hatina kunzwa muchivataura hamuna kunzwa ndichivataura ndaandinavo siyai nazvisinei akazoite girlfriend yaComrade Edward Pedzisai ivavavo tanga tinavo muhondo but nai Dadirai neuyo ari mwamutarina zvinozvoyo zita rake raakundibuda anozaniko rakandibuda zita rake but chokwadi ngechekuti vakarwawo vakadzi hondo ana zvisinei nanasiyai takaredza navo futi makazovasiya ikoko makoenda kwamaenda vakatobuda vachindisiya ndichiri mukati vakatobuda ndingangoti patanga tanzi mutaringa ibhombo ipaya iyo ndo rimwe gurupu racho rakatungamirire maComrades aida kurohwa mutare aina kuzorohwa nofunga kuda munozviziva gurupu rakauya rakawanda kwazvo ndokuuya ndokudarika pa22 paya petoti pa22 paya ndopa vakadarika napo rodhi inouya kwavo mutare uko ivo vanga vari kuwestern side kwerodhi iyoyo ndobva vaoneka nevarungu kuva paita hondo pakafa vanhu vakawanda indaa ndisipo ndanga ndiri mugomo rengomasha kuti ndege dzacho ndakadziona pakafa vanhu vakawanda maComrades ndingati ndizvozvo maComrades tichipedza mamwe amuchiri kusangana nawo amakaenda nawo kwekutanga vachiri vapenyu ndana Comrade ani amunotozoti patakaenda takafamba nanhingi toziva kuti Zimondi yes ko vamwe amuchiri kurangarira vamakarwa nawo atingatoti ndiye Mashingaidze Gibson naShingaidze naTenson Stole anga ane nickname yokunzi Chipoko I don't know what was it. Muti Chipoko nanasi anodaira anoziva kuti ndini but zita rake chacho Tenson Stole namununuri nyika yedu ari mwamutaro atwa red ribbon iko zvinezvi dzakakwira nyembe achitori Colonel nanasi nani ndingati ndova ndichiri kurimemba ivava handiti saka assembly point yapera dzapasi makazoenda kuarmy makazoita sei makaenda kumunda matodi hondo yapera 1980 basa ramakasi kutanga kuita nderipi ndakaenda kuchisoja okay ndogara muarmy 81 82 83 kusvika ndabva kuSomalia naika 2000 ndivati Somalia 1993 muri kuSomalia pandakauya kuno 1993 ndo pandakazosiyana nezvechisoja tabva kuDRC makasiya mane rengi major
zvakandirwadza mbichana kusiya anopromotwa ndaifanira kupromotwa kupfuura ipapo chakakurwadzai kusapromotwa kwete kusiyawo ami ndaitarisira kunga ndiri a bit higher than that semunhu akachaya futi rinonwisa mvura but kangonzi major ndiye gume but I'm happy despite kuti ana nyembe dzakakwira but I'm very happy nezvandiri very right saka kunyanzura muri kurima tikurima fodya tikurima magwere kunoti takurima mapotato handiti mhuri yakura zvakadii handiti kune vamwe vandakabara uko zvinozosanganiswa handizvo zvimwe chiteka vese wedha wekutanga kwechipiri kwechitatu imhuri yenyu yese 10 vese nevemukadzi wekushayika vanokwana 10 handiti aiwa tinotenda comrade Augustine Mhere nekuwana nguva yekumbogara nesu pasi muchitisirawo nhoroondo yenyu toziva kuti zvakawanda zvasara uye ini mama ane makore makani 8 saka zvimwe zvakuita zvichibuda ndosaka mai vanga vachizoita vachitozoti aiwaka zvimwe zvamunombonditaurira zvamuri kusiya vavataura vachiwenga ndataura akatrana vachiwenga naparents shiri saka ndichinwa ndipopota kuti handinawo nyembe dzakauya vanhu vese ivavo nyembe dzavo vese dzakakwira chaizvo but ini ndakaperera paumeja ipapo handamboona ndakuudza ipapo kuti ndopo pamwe haiti yenyu ndiyakakurasisema lemamuri ndakaita zijamuchimbofamba muchionekwa pane masoja mheri uyu saka manje ka hani mukada kutarisa bhodhi yavachiwenga mukatarisa bhodhi yavashira ngarichi saka imi muri kuti munyanyoonekawo zvakaramba but I'm happy nezvamuri handiti aiwa kutandara zvedu kunogona kuindi zvikonzero zvimwewo zvinokuita kuti unozakana pabasa chepu pane munhu anogona basa stereki asi hapromotwe kozita vamwe vaneka dzitori nyope pamwe anenge achigona kutaura stereki vachingoita noise handiti asi sekutaura kwamaita kuti no you are happy and I also know kuti Zimbabwe is happy nemacomrades amakashanda nawo anotaura zita renyu they are also happy tinoziva kuti zvimwe zvacho nekufamba kwenguva hamuchanyatsozvirememba kana nekuzvitseketudza asi vamakarwa navo vapana vekumashure ava ndo vari kutaura mabasa amakaita ndo kuri kubva mbiri yenyu nebasa ramakaita ndosaka maona hatizivana hatikuzive asi basa renyu ravanotaura ndo raita kuti tikutsvagei tigare pasi pazuva ranhasi ndinotenda vamapomukwana comrade Augustine Mhere ndatenda unogona kuuya kuzondionawo kwainogara handiti imi ndimatondikanganisa taurai chokwadi kumhuri yeZimbabwe taurai chokwadi allright manga mechiuya aiwa taurai chokwadi patakataura takati chi ndakati ndiri kuuya kuharare taurai chokwadi ndakati ndiri kuuya ikoko mangwana muriko here imi ndokuti aiwa inini ndiri kuuya kuharare ikoko ndakati aiwa zvakanaka hazo asi sekutaura kwamaita patinoenda kuManicaland tinopfuura nekumba tizadzikise kuti tasvika pamba pacomrade sekutaura kwatakataita kuti tiri kuuya aiwa ndingafara zvikuru neni ndatorwadzikana kuti gamba ringandifambire kuuya kwandiri aiwa mukauya ndinofanira kuuya kumba ikoko aiwa ndinotenda handiti ndatenda hangu What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all.
taigara mumakomo mumakomo yewondo aiwa taimanya takabatesa tichishingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo aiwa taimanya takabatesa tichishingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimanya takabatesa Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo aiwa taimanya manya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.